Ndini Professor Obed munyori mukuru Ministry of Lands, Agriculture, Fisheries, Water and Rural Development. Toda kutenda varimi vegorosi vakateerera mukuru wenyika pavakataura kuti ngatirime gorosi gore rino. Isu seministry takabva tati ngatiite 120,000 hectares as target yedu. Toda kutenda varimi chaizvo nekuti pari zvino patakawerengedza tikaona musi wa 31 May takaona isusu tapa 191,167 hectares. Chinova chinhambwe chaitwa nevarimi vedu chisati chamboitika. Gore rakapera panguva imwe chete iyoyi tanga tiri pa 60,000 hectares. Zvinoratidza kuti varimi vakateerera mukuru wenyika Comrade Idi Mnangagwa pavakataura kuti ngatirimei gorosi sezvo tanga tichibuda muzhara yakatiwira patakarima chibage chedu nedzimwe mbesa musama. Tichibuda imomo president vakatiti ngatizamurirei pagorosi apa. Saka varimi toda kuvatenda zvikuru nekuti vari kuita. Asi toda kutendazve varimisi vedu vaikurudzira varimi kuti vaende kumunda. Saka varimisi vedu vakashingirira chaizvo vachishingaira kuti varimi vaende kundorima gorosi. Toda kutendazve vezesa kunzvimbo zhinji dzinorimwa gorosi hakuna nhamo yemagetsi. Vezesa vakanyatsoti regai tiise magetsi kunzvimbo idzodzi. Saka toona varimi vazhinji vari kurima zvakanaka chaizvo vachirima gorosi ravo. Tichibva ipapo tinoona zvakare vemvura vezinwa vari kushingirirawo chaizvo vachiedza kuti wese ari kurima gorosi asashoterwa nemvura. Saka tinoona kunzvimbo zhinji kwaifungidzirwa kuti mvura ishoma, vezinwa vanga vachienda ikoko vachindoona munda nemunda vachiona kuti mvura yacho iri kubva papi. Saka toda kutenda zvikuru vezinwa nekuti varimi vese vegorosi vanayo mvura yekuti gorosi rimere rigokura kusvika pakukohwewa. Tinoona zvakare kuti kune vamwe varimi vakarima chibage gore rakapera richiuya mugore rino vatiri kuona kuti varimi vavo vachiri kukohwa chibage chavo, nevamwe vakanonokerwawo nema-inputs kuti asvike kunzvimbo dzavo. Isu sebazi rezvekurima taona zvakakodzera kuti tikurudzire varimi kuti varambe vachiisa gorosi pasi vachidyara kubva iko zvino izvi kusvikira musi wa 14 June, kuti ndopatoda kusvika ipapo 14 June varimi ngavange vachidyara. Asi tokurudzira kuti vatova nema-inputs, vatova nezvikwanisiro, vatogona kukohwa chibage chavo ngavatokurumidza kudyara, nekuti hazvidi kuramba tichinonoka kudyara tinozobatwa nemvura kana paichatanga kunaya. Tozviziva iko zvino izvi kuti mwaka unoteera kuri kutarisirwa kuti mvura ichakasika kuuya uye ichauya yakawanda. Saka toda kuti varimi vakasire kuisa gorosi ravo pasi kuitira kuti vasazobatwa nemvura painenge yakunaya. Tokurudzira zvivarimi patiri kuvakurudzira kuramba vachidyara ipapa kuti vazive kuti ngavachiteerera vadhumeni vavo kuitira kuti vasaisa mbeu yakawandisa yatinoti seed rate pahectare, vachigadzirisa zvakare mafertilizer vanenge vachiisa kuti zvienderane nembeu dzinenge dzanonoka kurimwa. Saka ndokurudziro yedu. Asi iko zvino izvi varimi ngavadyare gorosi ravo kubva iko zvino kusvikira musi wa 14 June.